side rese rakatozvimba nenyaya yekurohwa iyoyo magemenzi vakabvarura kandachiza wandidzingirira apo ndadona wachibva wanditora wachiuya neni futi kupi kuno wangu wakawanda apo zikarori kakari papa kakaitwenzi vanhu vachona wese wangu wachizara karori vanhu weiwawo musoro wake wanga uine madhaka kuratidza kuti unenge wakarovera maoko akanga ine madhaka zvakare isi hama asikutikana fire mwana nekuti anga asina kuzvimba dumbu zvinoita kuti mutori munhu hamwa mvura dumbu rake rinozvimba iye arara mvura mene ane kuchinja kunoita voti yemunhu masymptoms kana shaiwa anoratidza kuti mwana uyu anga ari mvura zvekare afira. Yese muri yeZimbabwe atisangana zvakare paHood Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno tiri kunzvimbo yeEPWORTH kuOverspill uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apa mwana wechidiki mukomana ane makore 3 ekuberekwa aonekwa akanyura mumugodhi wamuri kuona uri kuseri kwangu. Vataura zvakawanda pakuitika kwechiitiko ichi. Pari zvino vanhu vakaungana, mhomho yevanhu yakaungana patiri pano. Vamwewo zvakare vaenderera mberi vachiti mwana uyu ari kufungidzirwa kuti akanyura nezuro at around past 5 zuva rorereka naika. Nekudaro akarara achitsvagwa usiku hwese kusvika vazouya nhasi mangwanani vakaona mapush anga aripo ndokutanga kukupa mvura isenge iri mugodhi nekuwanikwa kwemwana uyu. Ngatinzwe malocal residents vachitaura chiitiko chinosuwisa ichi kuti chafamba sei. Nyaya yaitika ndeyekuti awa vangu vachida kurohwa madzimai vachiti mwana wacho ari kupi. Mwana izvo muri kutaura kuti awira pamba penyu. Saka ari kupi mwana wacho na atofa kawauda kuona. Saka ndipo ndada kurandutsira kuti aiwa musadaro ndipo patozama nemamwe chete vakutorohwa neni. Kandachiza pedzera wandibata kuti ndidzora vakundita waruwa njongo wada kurohwa vanhu. Ndikati aiwa ada kuita kusvika wazouya panguva yekuti wanditora kubva washuya neni autanga kundivisa zvekare kubva ndazototisa ndipo ndazotodzokera kumasoro. Vangu vachirohwa ndina kunzwisisa kuti ihama dzacho here kana kuti vanhu vangu vatengwa bozi kana wari hama dzemwana awira mumugodhi aifanira kunge vari mumota saka vangu vasiri mumota. Nyaya yavo vangu vachinetsana yekuti ivo vangu vachiti madzimai ndivo vaitisa kuti mwana awire umomo ndo papa nenyaya yavo. Kati aiwa musadaro ndipo watanga kudoto wako wainini. Saka kuti madzimai vawisira mwana pati sei? Ndina kunzwisisa kuti madzimai vanenge vachinzi vawisira mwana sei mukati umo vangu vachiti ivo ndivo vangu vachitaura nyaya iyo. Tinozvisa tsitsi imwe murume mubereko mukati menharaunda ino. Mashoko maviri amungada kutaura maringe nechiitiko ichochi chaitika pano chekuwira kwevana mugodhi. Zvinova zviitiko zvanyanya mukati menyika yeZimbabwe. Mashoko maviri amuinawo semutungamiriri mukati menharaunda. Aiwa mwana zvinowanika zvekuti vana vachitamba vanopedzesera wawira mumugodhi kana usina kuvharwa zvakanaka. Kasi nyaya inenge iripo vanofanira kunge vachiwirirana vachinzwisisa kuti pamugodhi hapana kuvakirema. Apa chanzwa kuti madzimai vanga vachida kurohwa vasiri mugodhi kusei vanga vachida kurohwa madzimai nekuti madzimai mugodhi ndiwo panext door pamadzimai. Ya zvinogona kudaro nenyaya yekuti ivo vanenge vachiti madzimai vanenge vakandomakirirwa munyika machona muvillages vanenge vachiunganidza vanhu vachibetsera vanhu ipapo. Saka vanhu vanenge vachiti pamwe madzimai ndiwo wawisira mwana. Chiitiko chinorwadza baba. Pava kumhanyisai baba. Hapana here kana dzingava kana hembe dzentovimba zvikuru makatopfeka magemenzi ekucheche. Hapana here zvakanganisika pakurohwa ikwangu achiti. Ichokwadi. Side rese rakatozvimba nenyaya yekurohwa iyoyo magemenzi vakabvarura magemenzi. Ndibata kuti wandidzingirira apo ndadona wachibva wanditora wachiuya neni futi kupi kuno pedzera vanhu vandibata vanhu vaiva vachitondita achitiza uyendi ndipo ndazototiza ndakaenda chechi. Baba maitawo police report here panyaya inorwadza kudai because
Inini ndenge musina mhosva mamboitawo police report ipapo. Polisi yanga itoripo. Saka marohwa polisi iripo. Polisi yanga itoripo ipapo. Saka vemutemo vachidika vaone inini chiro kudzira nisi. Vanonditi chichiza inyaya vanonetsa wanawa. Wachinohasha ndabva ndandopabva ipapo. Polisi ndoyati kuti itiza kwa ina here kuda kubata vanhu vachikuru vai ivo vakatarisa. Ndiwo watobata vanhu vachona vaibva totiti chitotiza chi unokuwadziwa. Saka maono sei baba uchiona vemutemo varipo vachito kuti tizai ivo vaine kodzero yekubata vanhu mafungo sei mfungo dzenyu? Ndandoti pamwe womutemo vanenge vakundikanawo nevanhu pamwe vakawandisa sezvo vangu vakawanda vose karori kakari papa kakaitodzi vanhu vachona wese vangu vachizara karori vanhu vaivawo. Saka ndaona kuti pamwe polisi sezvo yanga iripo vari vatatu havakwanise kuita sei kukontrola vanhu vakawandisa sekudaro. Saka karori kesi kakazara vanhu vese vakukutsanirana ichokwadi. Mashoko enyu amungadi kutaura takatarisa chiitiko chaitika nhasi chekuti mazorohwa muchiroverwa mhosva isiri yenyu uyezve usiri mugodhi wenyu. Mashoko apa mungadi kuudza muri Zimbabwe? Zvino zvinorwadza zvinowanika panowanika dambudziko rimwe dambudziko rinomuka zvekare. Saka ndiwo matambudziko anenge achitaurwa nezvawo iye akafanana neiyaya. Akati ndichibva kumashure ndakasvika ndichinopinda mumba mangu ndichinogara, asi ndagara ndakaona amai vemwana vauya vachiti madzimai ndibatsire ndashaya mwana. Ndobva ndataura kuti madzimai inini handisi kubatsira nhasi Friday ndichinosunga hembe yemwana kuitira kuti kana mwana ari padhuze aoneke. Asi zvino rangu riri kurwadza hangu nhasi handisi kugona kubatsira. Saka nhasi makuseni ndakutogadzira kuti ndoda kuenda kumashure, ndonguva yandaona baba vacho vachipfuura. Saka ndobva ndadeedza baba vachona ndobva vauya parodhi apa. Ndobva ndati Madzibaba mwana akazowanika here? Vakati mwana haana kuita sei? Haana kuwanika. Panguva imwe cheteyo ndo pandaona mapusha ari pasaidi pemubhodhi. Ndobva ndabvunza ndikati ndichibvunza ana amai vanga varipo mapusha aya ndeani? Ndobva vana mai vayati mapusha aya hatisi kuziva kuti ndeani. Ndonguva imwe cheteyo tatoendesa mapusha pamaraini tichitobvunza kuti mapusha aya ndeani. Nepamaraini vachiti aiwa mapusha aya haasani asi edu hatizivi kuti ndeani. Saka panguva imwe cheteyo ndopatati mapusha aya saka kana ashaya munhu kuda pamwe akasiyiwa nevana vanotamba papi pano nekuti pano panotamba vana vakawanda. Saka ndabva tamatora mapusha aya ndobva tamaisa murodi tikati kana ari munhu wemapusha anouya omaona pamwe munhu akasiya kana kuti mwana akasiya neshure. Saka mapusha aya mai vachona baba vemwana ndobva vatopfuura ndobva vatoenda kunotsvaga mwana. Panguva yavanga vakujoka amai vemwana ndo vazoziva mapusha vakati aiwa mapusha aya ndiye mwana wangu. Ndo zvaitika. Ndobva vanhu tati saka kana ari mapusha emwana ngatichimbotarisai mumugodhi umu tione kuti mumugodhi umu kuda pamwe anogona kunge apinda nekuti mugodhi wedu une kariski nekuti unotenderera chivharo pasi. Saka kuda pamwe kuti mwana uyu anogona kunge avira mugodhi. Ndikatozonoburitsa usipaipi ndichiti ngatichidhirenai mvura tione kuti mumugodhi umu kana tashaya haisi mhosva kana tamuona ndizvozvo. Saka tazotoita zvokuti vanhu vachikupa mvura ndo pazooneka mwana kuti arimo mumugodhi. Ndotaura zvimwe. Mwana anga ari pasi. Mwana anga ari pasi. Mwana uyu akashayika sei? Mai vachona vakauya vachitenga patakishopu iri pagona apa. Saka amai vemwana vauya vachitenga patakishopu. Isati chaziva kuti pavari kuti vakanga achiteera mumashure kuti vakazosvika naye here pamba. Nekuti ivo vari kuti pandakazogadzika pabheki ndichikinyura dhoo ndichipinda mumba mwana uyu handina kuzomuona kusvika kwake pamba. Saka amai vemwana vakabva vatanga kutsvaga mwana vari kuti pasti 4-5 here nekuti ndandichipo. Saka ndo pavakatanga kutsvaga mwana vanhu vese vakatobuda usiku tikatanga kutsvaga mwana. Saka ndo zvakaitika izvozvo. Tinorombo mwana anga ane makore mangari? Ndichinzwa vabereki vachitaura vati mwana anga ane 3 years. Mwana ritsi? Mukomana. Tinorombo mwana ane chichi mawirwa sedini chinorwadza chekusheka kumwana mudiki. Zvinoreva kuti mugodhi uyu wamakufuratira ndiwo une dhaiwe ndo wawira mwana? Ongo. Zvakaoma. Wanga usingavhariri? Wanga wakavharwa asi kuti chimuvharo chiripo mwana akatsika chinotenderera kudai. Sekuti kune vari kuti vakatombopfuura masiki kuma5 koko kuva yaipfuna tumvura. Saka vari kuti mugodhi uyu vakatoona chivharo chakaita chakatorereka. Saka panguva iyoyo vanhu vanga vachitoti vana mai vanga vachitoti takatoti kwasiya mugodhi uyu wakaita kurereka so ndiani. Saka
obvious kuti mugodhi wedu uyu une kakurereka kondoita se munhu akatsika so chinokurumidza kutendeuka kudai so munhu otopinda mukati. Mama ndinzwa kuti muri munzwi wemweya plus muri mukuru kuchechi zvinonzwisa tsitsi zvinorwadza. Ichokwadi. Dzidziso yamuinayo kunharaunda maringe nemigodhi kusiwa yakashama, vana havana mhosva, vana vanofamba, vana itsaona yakuwira itiri kurwadziwa seZimbabwe. Mashoko maviri amuinawo semhuri yeEPWORTH. Mashoko maviri andinawo ndekuti chikumbiro semhuri yeEPWORTH ngatigadzirise migodhi yedu yovharika zvakanaka nematereti edu yovharika zvakanaka kuitira kuti kana vana vakaenda pamugodhi paya vaone mukana wokuti mwana hakwanisewo kuwirawo nekuti mugodhi unenge wakagadzirisika panguva ipi panguva iyoyo. Saka isi kutoona kuti zvechokwadi dambudziko remuno muEPWORTH rekuwira kwevana mumugodhi zvechokwadi ririmo. Saka chikumbiro ndechekuti vanhu vemuEPWORTH vazhinji vanonga vavakise mugodhi igadziriswe woiswa maki kuti tione mukana yekuchengetedza vana vedu. Zvakare ndinokumbira kuti kana kuina naamai chero vangave munharaunda ineEPWORTH chero kana vari vematunhu api neapi kana aine mwana achifamba naye murodhi ngaacherechedze kuti mwana wangu ndinaye here pai padhuze kuitira kuti tichengetedze vana vedu. Izvozvizvi kune mugodhi kune vanoba vana unogona kupfutirwa uchikuti mwana ari kuteera. Saka chikumbiro chekuti munhu wose chero nyika yose vanhu ngavachengetedze vana. Ndatenda. Takatarisa mugodhi uyu wakadzika zvakadini? Zvekuzodzika handinyatsozivi asi ndingangoti pamwe kuma10 meters kana kuti ma11 handinyatsonzwisise kuti kune vakadzika ndovangazozva kuti mugodhi wakadzika sei nekuti mugodhi hausi wangu. Mugodhi ndiwe panext door. Okay. So unotori nemvura kutaura? Hongu unotori nemvura. So mama muri yeZimbabwe ingade kuziva kuti mushure mekunge maona mapushi muchitarisa mugodhi nevamwe vamange munawo maone chakuradzei kuti mwana akavira zvishuwo muchimatarisa mumugodhi? Isusu mumugodhi hatina chataona manga muchiratidza kuti mune rima nekuti mune mvura yakaita se yakawanda. Changofunga chete ndechekuti mapushi aya ko wazoenda sei pedo nemugodhi. Saka tangofila kungoti kuda sekuti hausiwo mugodhi chete wakavhurwa. Mugodhi yose muzhinji yakafamba ichitovhurwa tichifungira kuti pamwe avira mune imwe mugodhi. Saka takatofamba tichitovhura mugodhi tichida kuona kuti chii chaita se pamwe kuda ndo maari mwana bhosi mwana uyu ari kunzi mwana akakorera kuBotswana. Saka mwana anga achinzi azive zvese zvemugodhi, mwana asinganyatsonzwisisewo, mwana mai vatsonga kuti mwana ane musvikanzwa ameno mashona avanga vachinotaura. Saka ndo zvazongoita kuti tingofila kuti ngatimbokupai tione kuti kana mvura ikakupa kana tashayawo ndizvozvo kana tawana ndizvozvo ndo chimiro chaitika. Zvinorwadza mama pamakupa mvura iyi yese yakwanisa kupera mabva maona mwana uyu kondishini yanga akadonha mavaona kuti zvinhu zvakamira sei paakadonha asorera nemusoro kana musoro wake wanga uine madhaka kuratidza kuti unenge wakarovera. Maoko akanga aine madhaka zvakare. Handina hangu kuzonyanya kumucherechedza nekuti unenge wakurwadziwa. Saka handina kuzonyanya kucherechedza mwana zvakanyanyisa. Mama auya vanhu kuti tisati tasvika pane munharaunda vataura kuti pane mishonga yanga yakuda kuitika. Ichokwadi mishonga yanga yakuitika ndeyekuti kwanzi maonerei mapushi asi mapushi andatoona ndamaona baba vacho varitoripo. Tatoona baba vacho varitoripo nevamwe vangu varitoripo vemuraini tatoona tose. Saka ava vanga kuti maonerei mapushi. Saka mishonga kuzoitika kwayaita vanga vakuda vakanda mapushi emwana mumugodhi ndokandati kana zvadai so idzi dzahembe dzemwana musaka madi kupa hama dzani hama dzawo mapushi. Saka ina ndakuziva kuti hama yatona ndo yataura kuti ndinongai mapushi amukande mumugodhi. Saka ndiye anga akuita mishonga akurowa vanhu nevekuchechi kwedu atorowa. Zvinonzwisa tsitsi muZimbabwe kuti panoitika chifo chakaindwa chachiotsaona kana kuaccident vamwe vanototsvaga mhosva kusvike panguva yekunyaradzana. Ndosaka mitemo vachinikurudzira kuti tisaise mitemo mukati memaoko edu. Saka mazogadziriswa nani kuti mishonga iwanikwe? Hana amai vazoti muri kurova vanhu ava pano ava vatorina kana mhosva. Kuonekwa kwemwana mugodhi uri kurodhi ende mugodhi hausi payadhi pani payadhi pavo uri kunext door. Kuona kwavo mapushi haisi mhosva. Saka panga paine mapurisa anga aripo matatu. Mumapurisa echidzimai ambva auya akati no izvi zvabvunzwa namadzimai haisi mhosva bhosi vati mapushi emwana machengetei mapushi emwana. Ko pachivanhu chedu hazviitwe kuti ndinotora hembe yemushakabvu wangu ndoirasa ndinotoenda nayo ndoisa pakanaka. Kana tiine zvatinozoita tichida kuziva chokwadi tinozoonera papi pahembe yemushakabvu wedu. Saka ivo vangotoisa ruzha vachingoti chete ari kupi mwana wacho atiatofa. Saka ini ndazoti no mwana uyu haana kuraiwa pano. Chiitiko changoitika chaoneka nemunhu wese. Inini infact paitika nyaya ndandisi
ndandisipo ini ndazongosvikawo ndichingonzwa kuti ndozvaita sei ndozvaitika. Saka imimi dai musina kuita ruzha munonyatsobvunzisisa kuda pamwe mai ava havana kusvika nemwana kupi kumba, kuda mai ava vakafunga kuti mwana ateera, mwana obviously bhabha yababa wake iri padhuze nepanapa, saka obviously mwana wekuda pamwe akanga akudzokera kubhabha amai vachipfuurira vachienda, saka ndobva vazoregerawo kuita ruzha ndobva vaita sezvavo ndobva vaenda. reZimbabwe ndozvimwe zvinoita kuti pakaita dambudziko veruzhinji vamwe vanyarara nekuti vanotya kuzowira munjodzi dzakaita sedzodzi kuti unenge wabvunzwa nechekuita nechiitiko chinenge chaitika. Mama, zvinorwadza, chiitiko chinorwadza chatasangana nacho kuno kuairport. Mungataura muri yeZimbabwe, chingava chivanhu here chavanga vachiita kukanda mapushe emwana, zvingava zvinoreva chii? Inini nekuona nezvandandadzidziswa nemweya changa tiri chivanhu chavanga vachitoita, saka tazongati hakana zvichiti chivanhu chekwenyu siyai, kudawo paine anenge akamurai zvinooneka zvakadi zvakadaro, saka ivo havana kuzotora mapusha aya ndobva vazvisiya, saka vambva vazongoenda havana kuzomira, vambva vazoenda because mapurisa ambati no, kana paita ruzha handiti matsipira nyaya ndichitabuditsa mwana, ko imimi maakuita ruzha rwei rwokuti murwise vanhu, ende the moment chimirirai panoitwa postmortem poonekwa kunzi papostmortem chii chabuda, pamwe kuda pamuri kutotaura hazvina kana mhaka nemhosva, mwana uyu pamwe atovira ega, saka mirirai tinzwe kuti chii chinoita se chinobuda papostmortem kuti mwana uyu wafa sei. Mwana anonzi ane 3 years. Ye pandakasvika nezuro kumatombo ichinzwa amai vake ndovakauya pamba pangu padhuze nepano, vakachiti vashanda vachibva kutachuka iye mwana achiteera kumashure. Pavazosvika kumba vachipinda umu ndopavazoda kuti vatarise mwana, ndobva vaona mwana asi kumuona, ndokubva vadzokera murodhi vabva naye vachitsvaga mwana, mwana vakamushaira. Vakataura nababa wavo wemwana kuti mwana uyu ikure, baba vakaenda naye. Ndo pakatangira baba vemwana, amai vemwana necommunity kutanga kutsvaga mwana uyu, zvekuti musha wedu uyu wezveshwangomo tongogara district, vabereki nevavakidzani vatina vakafamba musha iwoyo kubva nguva idzodzo, vakafamba kusvikira midnight vachitsvaga, vakadaidzira vachifamba nemotikari vachidaidzira musha mese umu, asi vanhu vana havana kumuwana. Vakatanga imwe pfungwa yekuti vafambe vachivhura mumigodi usikiwo vachivhura nematochi, mwana haana kuwana. Tichizomuka kuseri ndopakatanga futi ngatipindei, muzuva wacho vanga vakamboenda kupolisi vachindozivisa kuti vashora mwana. Saka tichienda kuseni vamwe taita mabhuku matatu, vamwe tatiri motikari taenda tichindotaura kuti kune mwana akauya here kusarenda kupolisi inonzi sanensiisa, saka tandowanika kusina kune mwana akamba, ndokubva tatanga kupinda munzira. Isusu gurupu redu tapinda nemuzvikoro tichitozivisa vana vechikoro, vamwe vachitobudiswa vese mumaklasi tichitaura nhoroondo yemwana atakaiwa, hakuna kana mwana akatinaro vachiti vabvaonekwa vabva nako havana kuwana mwana uyu, tobva tazita magurupu anokwana 3. Saka pane patakazopedzisira pane imwe sekondari, vamwe ndokubva vaenda futi kune imwe sekondari nemotokari sevatasaritizotifamiri. Saka vaenda kune imwe sekondari inonzi Mabasuwa, vakazotifonera kuti amirai pamuri ipapo mapedza ipapo pane service station, ndokubva vauya kuzotitora. Vauya kutitora vachitaura shoko kuti kwafoniwa kuchinzi kune mapushi awanikwa padhuze nemugodhi. Ndo patazouya tose nemotikari nerimwe gurupu vanga vachifamba vese vanga vangoya kutoona chipinda motikari imomo, ndokubva tananga kune mapusha. Tasvika musha vanhu vanga vatowanda vakaungana ipapo, saka vambopinza mutanga anga akasungwa tanga vachiedza kuda kuti aone kuti pasi panobatika here paonekwe kuti pane zvasinyatsobuda zvakanaka, kusvika tazoita zvemapambo, taisa mapambo anokwana 2 maota pamwe apomba mvura hawo
ndokubvamo achibatsira nebhaketi vachidhirena mvura iyoyo yatidzikire ndopazopinda munhu ndopazondohukiwa mwana yedu patizodai mwana hatina kumubudisa vakamhanya polisi kuya kwatachiripota chiita kuti mutemo hatizi kutegona kukanganisa tukabudisa mwana ndobva polisi yauya nemapurisa anofanira vachisvika chiti vachichiona nemapusha vakamaona vachakatishamisa kuti mapusha aya awanikwa vanhu vakafamba usiku vachivhura migodhi aya mapusha aya havana kumaona zvekare isusu kuseni patadarikapo nemota mapusha aya hatina kumaona mapusha aya azouya sei akubva pane mapusha iye statement yachanga ichitineta pamapusha yekuti paita amai amwe anogara ipapo vachiti mapusha anga ari kudhuze nekumugodhi paya pane murioso baba vomwanawo vachiti mapusha ndasvika anga ari nechekuko kumberi uko kudhuze neapo saka zvorora nzvimbo dzatichipikisana dziri iri matauri amai iripo nematauri anga achito baba nevamwe vanamai vakaona mapusha saka mapurisa asvika achingotaurawo nyaya inechete nyaya yemapushi iyo yatadza kunzwisisika kwatiri tose kuti mapushi afamba sei saka ndo pazonzi toendesa nyaya mberi CID uye homicide uye saka ndo payazouya ikanyora CID nehomicide vakabatsirana ndokubva mwana azobudiswa ndokubva patonzi mwana anofanira kupaitwe postmortem saka mwana azotakurwa kuti izvozvi mwana akunoita hospital saka anotarisira kuti mangana kana zvikafamba zvakanaka anogona kuitwa postmortem zvoonekwa bhozi hama hadzisi kugutsikana fire mwana nekuti anga asina kuzvimba dumbu zvinoita kuti mvura munhu amwa mvura dumbu rake rinozvimba pamwe ototorwa nejecha orudza mvura iya zvina kunge zvakadaro uye arara mvura muyana pane kuchinja kunoita voti yemunhu kana yaramba iri mumvura hazvina kuita saizvozvo saka ndochi achiri chikadzi kwatiri tose mwana uyu ndizvo zvokuti anga ari mugoti ati mbiro dzake munhu apinda mvura anyura mvura arara mumvura masymptoms kana shaiwa anoratidza kuti mwana uyu anga ari mvura zvekare afira saka pazorequesta postmortem kuti tibvunzikane kuti mwana uyu chii chaitika saka ndokuti pazouya pano pamusha ndopamba panogara wake ndopatakuchemera tii kusvika postmortem ichiitwa eitozoita mwana kurezimbabwe pano pane kusuwa mhuri yakabva mwoyo haisi nyore kuti mubereki awanika achichema mwana chataiziva makare mwana ndiye aiviga mubereki asi ravako nhasi raakutyisa hatichanzwisisi kuti chii chaizvo zviri kuitika mukati mekurarama kwedu kwatigere so zvatamboreva kuti tiri kunowo kujosiah tongogara district kuEPWORTH North ndiko kune chiitiko chaitika chekuti vana baba havana rekutaura mhuri yakabvaruka mwoyo asika nyaya iri kuno kuEPWORTH haisi yekutanga isi chikuru nechitatu nyaya yemigodhi migodhi yatipedzera vana vanhu vakuru unoziva kuti apa pane njodzi asi vacheche vedu vanenge vachitamba vachifara zvavo vari mukusununguka achinoti mafree spirits innocently anonosvika kuwira mutrap yemigodhi vane migodhi yavo vari kungovhara nemazen'e ogadzika kanhu pamusoro sivo uyu mugodhi tatoona tafura nepo tikaona ndewekuti ukangoguma kana nekagumwe kadiki apa zen'e racho rari kutotyisa kuti munhu anobva aenda kana akadhi ako ari kubva kudora akapfuura anowira obva atoka muri yezimbabwe tochengetedza sei vana vedu tochengetedza sei tsaona idzi tochengetedza sei vanofamba usiku chitori chichemo chekuti zvoitwa sei kuti nharaunda igadzikike zvichikonzerwa nedambudziko rekushayikwa kwemvura izvo zvaita kuti nharaunda umwe nomwe ave nemugodhi wake inove isina kuchengetedzwa zvimbudzi zvisina kuchengetedzeka chitori chichemo chekuti mhuri yeEPWORTH iri kuda rubatsiro remabhohoro kana zvibhorani zvekuti vawanikwa vachigeja migodhi yepadzimba yovharika vana vedu vochengetedzeka vowana utano tisarambe tichiwirwa nenjodzi dzakadai mukati menharaunda ino kana mukati menyika yeZimbabwe. Brian, inyaya inorwadza Madam Lioness. Takatarisa nyaya dzemaincidents evana vari kufira mugodhi dzati wandei. Baba, tikukumbirawo kubvunza kuti pamaona kuti mwana uyu skin color yake zvishuwa zvikuru tinozviziva kuti munhu akarara mumvura kana kuti akapedza nguva yakareba ari mumvura skin color inochinja to white. Mafila sei baba? Chamafungowo chingava chii pamaona kala imwana haina kuchinja asi ari kunzi arara ari mumvura? Shuwa ndarwadziwa zvakanyanya chekutanga neeji yemwana
titarisire kusoapira chinochitika nevamwe ndivo vane remangwana. Isusu takurawo takatarisana nekupfuurawo panyika, asi vana vakange vatanga kudai sezvizvi tichiti ino community tabatana panhau dzekutichengetedza vana vedu, kunyanya migodhi yeyi, matoilets edu, kunyange zvedu tati vanhu vari kubva kugadzirwa nzvimbo ine kuti tive nemasitendi. Chinhu ichocho vanhu vanga vari kumhanya kuti vapinde mumasitendi manyowani, asi hurumende haizotisi takadaro. Taitarisira kuti vanotibatsirawo pamwe tichipusha tipinda mumasitendi emanyowani. Mukatarira mugodhi iyoyo kuti urambe uchishanda inyaya yekushaya mvura, nokuti mugodhi iyoyo utori murodhi hauzi musitendi. Mapedhi aripo pamasitendi 1 haana kupinda mugodhi iyoyo, asi kuti urambe uripo uchirarama inyaya yekushaya mvura. Tichitarisira kuti tinogona kubatsirwa pamwe tichiedzawo nepatinogona napasi hurumende inogona kubatsira tisevhe upenyu hwevana vedu. Vana vedu vanenge vasingazivi, nevabereki zvekare unogonongorivana nguva diki vana ivavo. Kana nyange dai tane zvikwanisiro tiinazvo, migodhi taigadzira, asi mukatarira karata karipo pamugodhi ipapo tinotova nevanhu hatingamboisi karata kakadaro kana tiinazvo. Inyaya yekutoti zvakatooma, uye vanhu vanotoziva kuti mugodhi uri mugodhi hausi kurarama. Saka kuti vachere mumwe mugodhi vabate mvura zvazvanetsa, vavhare uyu uri murodhi, kuti kanzuru yaitokumbirwa pamwe ichitoti mugodhi uri murodhi chimbofanira kushandisa. Saka tarwadzwa manyiki ifire yemwana uyu yatirwadza zvakanyanya, tasina kutarisira izvozvo. Chingava chikumbiro chipi zvakare kune vane migodhi muno muEPWORTH? Tichitarisa tinoziva zvikuru migodhi inogona kuvakirirwa. Chingava chikumbiro chipi chamungade kupa kune maowners emigodhi? Kuvaridzi vemigodhi tinotarisira kuti vanogona kuti community vanhu vabatsirane kuti vatenge simende vari in groups, so that mugodhi vakatanga nemugodhi womumwe vomuvakira zvakanaka, voisa liji nekey vobvamo. Zvizvi zvichibva pahana yevabereki nokunzwisisa kuti uyu mwana ashaika angofana nemwana mangwana ndiwangu. Saka tikadaro tichimuvha sezvizvo tichiti simende taiwana tovakira uyu mugodhi, toona simende tichitovakira uyu mugodhi, zvinogona kutibatsira migodhi ikavhara kunyange nematoireti akamira zvakanaka. Yes, andofunga muri yeZimbabwe manzwa malocal residents vari kuchema kuti zvingaite here kuti mwana mudiki ane makore 3 ekuberekwa mapushi ake aonekwa ari at least 2 meters away kubva pamugodhi. Kazhinji tinowanzoziva vana kana kurunzi kunyura nemapushi ake kuvira imomo anovira nawo. Saka vemunharaunda vane mubvunzo kuti kana ari iye mwana mapushi asara sei kunze. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Malocal residents vaenderera mberi vachitaura kuti kune vana vanga vachida kutorondedzera zvizere maererano nezvemapushi aya, asi abva amiswa akanzi usatsanangura chaunotsanangura, akabva abviswa panzvimbo ipapo. Muri yeZimbabwe tinokumbira muyo community section, tiri kuona zvikuru nyaya dzekushayika kwevana. I remember very well kuAiston last week takanga tiriko, pane munhu akaba mwana seizvozvi nekuda kwekuti akazoshaya. Ndofunga ndibhaya here akanga ashaya kuti ozomuendesa kupi, ndokukanda mwana uya mumugodhi. Uya mucommunity section mupowo pfungwa dzenyu. Nyaya dzekubiwa kwevana dziri kuramba dzichienderera muno muEPWORTH nenyika like nenzvimbo dzisi dzakatenderedza chitarisa Zimbabwe yese. Chivanhu here, kuchekeresa here kwaitikwa. Aiwa, fungiro ndeyenyu. Uyewo mupe maopinions enyu mucommunity section, but please don't forget to like, share and subscribe to Voti, so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.